So, mukuza ndikutaura ndoyekutanga yepiri yakadai futi sezvo seudai yetatu haina misikidzo wakadai ndichinongedzera seushe hwangu wandiri kutaura nongedzerai makatarisa kuchapembe Mufi kana chida. Rikuti super sawira, rutenge sawira. Hapana super jerugu. Super nabanza kule anongozita here. Mirai anongozita here sargi. Kutanga musiye hicho sargi. No mama. Apare. Anu gara kunero. Kosaka manje. Adangona kwa Akananga. Akananga kuda kuwana sawira uya akapa zobumba. Zaki baro sawira. Sawira. Tuya sawira. Sawira. Ndauya sawira wakuya zikama ndini sawira wacho ndauya. Ndini rodzo wacho. Chidzikama. Sawira kauya sawira wacho. Chitaura nini? Usaite zvohondo chitaura nini? Ingwande kubato chidzikama wani. Chidzikama. Hande kumba totaura nyaya yedu. Simukapa. Chidzikama hande kumba totaura nyaya yedu. Sirukai. Hande kumba totaura nyaya yedu. Ende kwada kuenda na hivi. Muna utano kwada kuenda. Wabereki mbomira isusu asuraita zvokuti tinzwe mani kimbomira ituda iye. Mbomira ituda iye. Musiani wakienda. Musiani wakienda. Zvamurukiita ndinokumbira kutaura nemi mese mimi nyararaisho tauya kurufu rwomunhu akafa zvamusiri kuziva kuti akafa sei. Kubva nezuro pachiitika zvitiko zvakaitika muvanhu vomuno, vana vemuno, dzimwe pfungwa dzakaona sekunge vana vemuno vane zvavari kukopa nekufananidzira zvikapfuura. So uyu agare muno uyu munhu. Saka imimi kana makumudzivisa achiti inini ndinoda kuenda kwakatangira hondo yangu. Vandaudza ndikutsenga jisha ndiani? Vandaudza ndikutsenga jisha ngavamira. Vandaudza ndikutsenga jisha ngavamira. Vandaudza ndikutsenga jisha ngavamira. Iwe. Musambati musiyei munhu.
Une asha. Juani wewe une asha. Ndini wadedza wacho. Taura zita rangu. Unondiziva zita rangu? Ndinonzani zita rangu? Teerera zvanduta. Dauti utaure zita rangu first. Enda unomira pabhondi rakapfirirwa. Ndiende ko. Unongedzera pane dzimba 3 wakatarisa kwandakatarisa zvaizvozvi. Right. Ndiri pabhondi ripi? Mistake ya mwiki tamai mwida rusha. Hamsoroi. Mistake ya mwiki tamai mwida rusha. Madi ungozvisiya varidzi vaite. Ukushaura mwida rushande vabereki. Ngopedza tane problem nemi. Siyai munhu aende ndikutsvaga kuziva kuti mwana wangu akafa nei. Imimi munhu ari kutaura zvinhu izvi. Musiyei hagare kuno, musiyei ndira kuona kwaari kuenda inini. Mukumimisirei munhu. Mese bhaya muna basa teerai chete muona kuenda munhu chete. Teerai chete munhu. Musambati musiyei. Sawira. Akapfeka zveblue. Kwete zvenevhi. Zveblue. Ngaadzoke apa kana asikade. Asi munhu ari kutaura zvezvi. Ndiri kunzwa kutsa. Kubva pani akapfeka zveblue. Sawira. Kwete zvenevhi. Aite seiko. Ngaanongedzere. Kune dzimba 3. 3 ndiani asingazive 3. Pane makicheni 2. Zvanzwikwa. Neimba. Vanhu vasvinza. Vanhu vasvinza. Chii chimwe chakudiwa kuti vanhu vasviziva. Nyaya iri kupolisi. Chii chimwe chakudiwa. Simuka. Guys, kana marambidza munhu uyotaura mwanzo aenda pari nyato ndini chitaura zvakauraya kana musingade mirai kana musingade kutaura nemunhu uyu aya chimbomirai chisiyai vanhu vaya pano ngatidzoke uku vari kudzivisa uyu kwaari kuenda ndosara naye waya kurufu ande kurufu nokuti zvatafambira hapana ari kuzvigamuchira tise zvakadaro ngatidzoke kurufu warana urugare kurufu mirai kamudzi wabereki anzi ndivigai murugare visai chendivigai murugare kana musingane kuziva kwandakaenda nako nenzira zvazikanwa kare aiwa kariwe asi mureza muruziva oui ndiudze muzukuru wangu ndiyani atora tagara kuri uri
muzukuru wangu boy ndudzi. Boers. Takarangu matorabo. Diana tora. Takarangu matorabo. Ndudzi boy. Diana tora. Baba wako aripo ndudzi. Tawirani hizo. Asupe. Nazira wirani. Kwa kana mchirekera dagara chuva chitora. Iyo ndasaka uribu. Tare ndo sadara sawira. Ndasaka uribu. Kuseni ndarairira wanisho kwa bururu. Andisi kwenda nini. Chenda mwana wao. Abasi kupuma. Enda bana kana ndakaenda pala nokutenda pasho ende baba akatoshandiswa uyo chaga pano mwakwenda hapana talent baba buda kana wati ndirove zvakoka aiwa buda baba aiwa talent sawira mangwana chawo mosha atizozvimiririra talent mangwana atizozvimiririra kwa ipapa ndataroti chikwe nini wati chi ndati dagarangu ratorwa inini saka uri kuti toita sei andinombotore zita remunhu saka wateta sei inini ndatovharwa ndinoda kukuudzai hama dzangu kuti tavharwa ndavharwa inini dai mamchikwanisa ka matotanga kutofamba nekuti nene ndafira mahara Tarenti wewe ndarova indisa wiraidi ndarova sawiraidi ndafira maharaidi dzokera maura iyo vari kufara posi kuwese kuta dzokera posi kuwese ndiri kutraya vari kuramba vakashandisa mishonga kana zvaramba isi mhosva ndoringati ndofiro yako ndafira mwari ndianoziva zita renyu baba mwanakomana chenda
chenda. Bye bye, chenda. Chenda, chenda. Chenda. Chenda, chenda. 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 Mosha mwadano zio, bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Chenda. Chenda, chenda. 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 Chenda kurumbidze. Chenda. Chenda kurumbidze. Chenda. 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 Mutumbu yukwenda ubvisa kurefu. Chenda tozokushedza. Munhu angashida utokwira bhazi uyu. Zvokuti mangwana kuyenda uyu. Chenda. Madziva, for information sake, maybe tibatiriko anzogara nakaona dziva mwandiri. Mutumbi wangu wakwira bhazi wanga wakuenda kupi? Uchicha zoitika. Wanga wakuenda kupi bo? Mutumbi wangu wakuenda kupi? Wanga wakwira bhazi. Mutumbi wandi kushandisa uyu. Aisi hama yangu iyi. Arikuda kudzokera kwanogara. Unogara kupi mutumbi? Kuti ndidzoke mangwana idini. Anenge atoenda kuzenyu uyu. Mutumbi udaenda kupi kure wanga waenda ndekupi mutumbi? Kumba kwawende. Ndekupi kumba kwawo? Arikuda kuyenda ushamba uyu. Ndokumba kwake uyu. Saka pamuti ndzoke mangwana. Anenge atoenda. Hama dzangu hadzisi kusvikika idzi. Saka toshandiswa. Anditi wakaodzera uzobhadhara mutumbi uyu. Saka unotoshandiswa kuti uri chabhadharwa. Anditi dzitawirirana kana kuenda mangwana iwe kana nguva yekuti udzoka wakwana ungobvisike kuone tsoka wouya nokuti wati mutumbi uzobhadharwa. Tiwirirana kana mutumbi Teme mubhadhare manzwa here musaurege wakadaro ndashandisa ropa risiri ranguka raita tete regedzai zvangu ndiende nditi regedzai zvangu ndiende nditi Kumangonyara kasi magarwa kuti. Ndokundowabatsisa iwewe ndozvatikungoda chete bhoyi kuti nyaya dzeseusidza pera ndozvatikungoda chete chete kune atora dhaganasi naye teke Asutangika. Hasi kutangika. Kava sikava. Kutangika. kuna garwa ero kusabunzwa kamhepo iyi. Baba itete. Ndokuona ndazodzoka. waimisa mtute wakuti wabhadhare mutumbi iwowo. Saka mutumbi wadzokera mangwana kana wakuda kuti utaure nenge ushamba ikoko kana uchiwa netsoka ngauwe chikonzi kuti mutumbi watwa pabasa uchabhadhara wanditi kana mombe chaiyo unopiwa kana nyaya yabuda zvakaita se zvakanaka. So panguva inoyi chenda. Ndiri kuzviona vagukani kuti mune shungu nemwana wenyu ashaya. Iyezve tiri kuona mhepo dzichihaka. Mune zvekutaura here? Pamwe ndikurwadziwa. Eva romwe vanhu vachiri panguva nemukana pazvinhu zvandikuona nini ndandiitika. Ndione kuti zvikuenda kupi nokuti kutsvaga zvakaitika pamwana vangu. Asi vanhu vakavandidzivisa ndichipa nguva yekuti zviitike ndione ndizive chakaparadza mwana vangu. Vari kundishungurudza nokuti ndakatambudzika ndichifambira mwana usvika wamuvige. Haisi nyore kuviga munhu asina kuti chingoti zviko marwadzo. Saka ndikurwadziwa baba, ndirimboda kunyepa. Deva revamweka vasiya vaone pakutangira nyaya nokuti nezvikundibata isine hazvo vanhu vese ndikwati kana zvikadaro ndichindiregedzai ndienda ngumba kwangu ndogara ngupi
kubva kwangu kuti hauendi mira pano ndisatapedza basa. Kana ndisatapedza basa ndichiramba ndichiona sekundirwadza uchidzikisa usingazvitaure here kuti inini wachidzivisa munhu zvaari kuda kuti ndikutsvaga nyaya yangu. Nyaya ndikutsvaga yacho vakundidzivisa kundiiwani. Ndoita sei? Tiri kuona mukomana akapfeka t-shirt yegreen uyu ane kwaanga abva pano pamba pane rufu akumhanya achienda ukachienda kuenda pamba pane dzimba 3. Tazoona vamwe vachitaura kuti aiwa ngaarege kuenda vachimubata. Izvozvo munofungudza kuti sei vari kudaro? Inini vanhu vari kutya mhosva dzavasingagona kusainira, asi inini handisi kutya mhosva nokuti inini mhosva ndakaparirwa kare pamba pangu. Saka mhosva ndakaparirwa kare uye munhu uyu haagari munzvimbo ino, ndavamusiye aende paari kuda kuenda, paari kutaura dzimba dzaari kutaura idzodzo aende vavone kuti akusvika norwisa here vazomubata vachiziva kuti asvika. Asiwo kana vachimudzivisa vachindibata kuti usataure zvozvo munhu adzokere uku, adzokere sei kumba yachida unowaratidza kwakatangira hondo yake? Zvinoita here? Asi dzimba dzaanga achidhirowa akapfekwa nemhepo ndipo here pamba pamusha pacho panga achida kunge achienda kana ndipo here pari kufungirwa? Ini handisi kuziva kuti mwana wangu akafa sei. Ndoda kuona iye kwaari kuenda nokuti ndiari kutaura nokuti agare kuno. Asi pamba pacho pane 3 imba shuwa zvikurehwa. Pane imba 3? Pane 2 mabhedhuru ne1 kitchen. Imwe haina kupera zvayo. Imimi muri kutaura kudaro pakahaka mhepo nezuro makanga muripo? Pane mazita akataurwa handiti? Pane mazita akataurwa zviri kuenderana here nekwakuda kuenda mhepo iyi? Sorry, ndingobvunzawo zvangu. Hatisi kuda kuti pane mazita akataurwa. Mazita haana kutaurwa. Mazita ndari kutsvaga. Mhepo yakataura kuti ndine vanhu vakanhingirika vakandiuraya. Matauriro yakaita ndeyekuti vanhu ivavo vanga mataura ndivo. Handitika wamukufungidzira ndivo. Asi mazita haina kutaura kana kuti izvo kunhasi zvokuti nhasi yatanga kuenda kumhanya kuti inange kudzimba yatanga nhasi. Izvi zvaiitika nezuro zvaiitikawo nezuro. Inotaura kuti munhu akafira mumba akaurayirwa mumba. Alright. Baba pane zvamuda kuwedzera? Ina handisisina zvokuwedzera nenyaya yekuti mazotaura neni ndiri panguva yekuoneka kuti ndakufunga kuti ndinoenda kumba nekuti ndicharamba ndichikonzera problem kuti ndiri kubatikwa neshungu dzikubatika mwoyo wangu neurombo nazvo nazvino ndichiri kubatikana. Saka zvokutaura kubva mwana ashayawo handina kugara kumba kwangu, ndiri kufamba kutsvaga kuziva chakauraya mwana wangu, kutsvaga kuti mwana auye pano pamba futi kuenda kupari nyari kudzoka pano. Nhasi uno vanhu vese wauya wese waunganawo ava vachandipa nguva yekuti ndakataura ndikuti ndire problem, asi nini nguva yese iyi ndaishingirira ndichida kuziva poindi izvinhu zvatambudza mwana wangu. Zvisinei hazvo ndichazidzipira mumwoyo ndenyarara svika ndienda kumba ndinowata. Dai vari vamwe vandisiye kuti ndikakumbira ndakunoramba kwangu wandipe mhuri yangu ndoenda kumba kwangu ndoenda hangu ndochikumbira chandakukumbira vandirege nokuti ziva kuti zvichiitika izvi zvitozoguma ndave mutadzi nokuti inini ndikurwadziwa.